Hello. Hello, my son. I'm good. How are you feeling? Yesterday and also kwanisa kuya kusotura phone. Because phone yangu ngesina basa zwa. Saka ndangoti we can do it now. Okay, before you go any further, I'm very sorry for what I've done. Yes. Make sure I'm not in your say. Don't tell anyone about that issue. Hapana kana wanzwe. Vanhu vana visangano vanofunduka. Obviously come from this. Cheche no para okay, state your case. Fundis. Skana no ndipoche. Skana werunako singaite mchecho. Fundis ndo muda skana singaite. Ni moyo wangu wose unopisa matanda manyo. Fochi that beautiful girl. Yeah. Okay. Ndakazviona kuti nini tunoenderana Fundis. Pana kana chimwe chinoda kupiswa pa. Okay. Yeah. I'll see what to do. Okay, Fundis. But okay? No, don't worry. Okay. I'll see what to do. Okay. Inango anchagara. Okay. Ndiende tozoitura phone mangwana. Okay. Okay. Don't tell anyone, please. Okay, please. No one can talk to you. Vanofunduka. Inopanda kushikara. So many could reach it and the nature of this. Ndokona Fundis. Alright. Chakadukira pamusoro pePaul. Tikageze Peter. Azvigone kuti utungamirire boka revanhu usina sipa raMwari wacho. Amen. Panokutara sipa andikona nyaya kuti sipa rekudya masipi kana rekudya sadza wabva watida ane sipa. Amen. Unorohwa nemadhimoni ukafa. If you go to the Bible, in the book of Acts, chapter number 1, verse number 8, it was entire Jerusalem. Ipapo muchazadzwa nesipa kana mweya mutsvene waMwari wauya pamusoro penyu. Yes. Amen. Bible said in the book of Matthew chapter number 19. Matthew chapter 28 verse 19. Is the Bible Baba batidza imuzita raBaba nere mwanakomana nere mweya mutsvene. Baba batidza muzita remweya mutsvene ndoroti 3. Zita remweya mutsvene ndoravakaendera kuJerusarema vanhu muchazadzwa nemweya mutsvene mozova nesimba. So chekutanga kuti uve nesimba raMwari, you must be baptized first. You must be born again. Unofanira kuzvarwa patsva wabva wadzvarwa pamweya wabva wagamuchira mweya mutsvene. As long wangova nemweya mutsvene wane simba raMwari. Zviri kubatika? Zviri kubatika? Amen. Jesu. Amen. Vana vaMwari. So tara kuti vatungamiri vanofana vakabhabhatidza vanhu. Vatungamiri vachishanda nesimba raMwari, vachideclare, vachideliver basa raMwari kupfuurira mberi. Amen. Jesu. Zviri kubatika ere mufundisi murume? Zviri kubatika ere mukoma Fish? Mwari ngaakudzwe. Makumisira kufonera mama vemufundisi muronda rini nekuti aneta musiri kuona muno. Ndakagumisira mazuva apera. Pamakatanga kuya panapera? Ya, ndakatanga kuya panapera. Alright, likarada ushata yazaba pokrikata yaza. Maprotauro maklata. Confidence mlima mambo wata. Bapepe apostle nazo kudirikawa. Alright. Ndanyira shiri kuti vatungamiri vese vange varipo. Chidiscussa shoko raMwari. Mune mungachiziya paanofanira kusika nemafambiro anofanira kuita. Amen. Chimbotibatsira kuparidza udzari basa rebhuku tinofanira kuva nesimba. Karada ushata yazada. Pane zvandokutanga kutisena. Wait, you know what? Today my understanding yandikuona pamwe yamusoro waMwari kuti kumba kwamufundisi muronda akuna kuira zvakanaka.
Conference ino yakatikoshera vatungamiri bati. Atingasiye mufundisi achisvika panguva yakaoma. Ndichakumbira kuti zvinizvo tidismise conference ino. Mundibatsira kufonera vamwe ngoshuya kuti zvinizvo conference haichapfuurire mberi. By the way, mufundisi Muronda na mufundisi Mulimo na mufundisi Mabaira ita kuti muite kuti muunganidze machairs kuita kuti nzvimbo ino isare yakanaka. Nekuti time dzedu dzinenge dzatotisiya tava kuti tisvike in time. There is something. Musafonere mufundisi Muronda tiri kuire. Ngatimbosimuke. Karabo shata yazada. Zakumbira mufundisi Mulimo muti popre tinamate twane kufamba. Amen. Katina mata. Baba tinokutendai nekuda kwekuti muri Mwari. Masvita. Baba kumapano kwedu Jehovha sandikungwara kwedu asi nyasha dzenyu. Kumuka tiri vatano Jehovha sandikungwara kana kuziva asi inyasha dzenyu. Jesus. Makati pane vaviri ndiri wechitatu. Tichivimba zvakare Jehovha kuti patiri pano muripo. Baba sevatungamiriri sekudzidza kwataita Jehovha. Titungamirirei Baba kuti tigone kutungamirira. Mazviita Jehovha nekuti muri Mwari wakanaka, Mwari wakatendeka. Nekuda kwekuti muri Mwari, fambai nesu Jehovha. Zvatichaita Baba zvenyu zita renyu, kudzamarara nekusingaperi. Amen. Saka please, don't get mungo dismiss program. Makize mutika yangu nani? Ana mfundisi. Samanoita Baba Saloma Ndau yawo kusungano Moyo wangu no daru nyararo Ndau yawo kusungano Moyo wangu no daru nyararo Anumbu mazano Sigel. Depois. Mundo da digare ba jogore uranda ere do de samukumana mano amai maria ere noenda ngoro e moto neri ere Molesta. Muito bastante. Não sei. Que as caras Chama. É? Se ligou pra babá no fundo. Se ligou. As coisas eram fiquei abaixo. Tiri kuzviona asika. Zona. Tiri kungozviona. Takatobatsirira. Itishu. Takatobatsira kwandiri. Takatozvirongera zvese neimwe nezita chimubeki. Chinzwe. Ndichazokunzwisa kale test. Namuna. Kufamba sina hivi. Ino wakapenga shamwari. Ndizvokuteka. Inga wakatomupedzera mfundisi. Zvakatoita sha. Ndo wakapinda shamwari. Atopingisa katotokwanisa. Aiwa makatokwalifya sikalo titame mfundisi. Maswera sei vana? Taswera maswera sei baba? Garai hapa mfundisi. Okay, thanks very much. Kuri sei kumba? Kuri rete rako mfundisi. Uri kunamata ere? Tiri kungomira womfundisi. Okay, yeah. Because munofanira kuita muchinamata handiti muri kuziva nyaya dzenyika nezviya nyaya dzedu dzatakataura paipai. Saka munofanira kunamata handitika. Mfundisi. Meta kukwapisa kashamwari. Remember kakuti ndini muenzi wako. Ini ndinotengera drink rangu ndina mfundisi. Nekuti kunze kuri kupisa. Unotengera remufriji rinotonherera sikana. Aiwa, ndikandimhanya. Thanks my daughter. Waita zvakanaka. I'm sorry, Baba. Okay. Thanks very much. Thanks very much. Mfundisi. What's wrong? Mchinyatsondono iri ndonyatsondono sei. Jesus. Ndonyatsofundo sei nezvangu. Hey. Are you the daughter of Jezebel? Why are you doing this to me? Don't you know that I am the true man of God? True man of God. Hey. Why did you not find that thing?
you serious? My daughter? But, okay, but my daughter... Asi manje ndineka ndikudzeka mfundisi. Mukasatobvuma ichito zvandiri kutodada. Ndochibudisa pachena. Kana maimfundisi wesonogona kutongowafonera. Okay. Kana apostle wacho nezvezvo. Okay, my daughter. Let's just make it come here. Please. Reka kuno. We should pray. In Jesus' mighty name, we thank you, God, for God that us as one family, for safe journey. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Sin like apana munhu pana. Please be to fundera me mfundisi. Nanti. Lisa created a habo makatara. Jesus. Masvika pasina kana vanhu ka? Ya pakulanza sepasina. Asimaita kwa hapo. Pana wataona patasvika. Mfundisi. Pana wataona. Makasimbera post. Makasimbera. Ugoona tata kuti unofonera. Efone beadzima. Mambo, rina, mambo, ingarina, mambo, ingarina, mambo, dengarina, mambo, denga, mambo, rina, dengarina, mambo, dengarina, mambo. Zviri kudidi? Kuti. Kuzovana kachi? Haana ndambokuudza ndinotoreka kota baba. But ndamushaya. Mushaya? Nizokwati. Unangani unotenga madhirisi vachigadzana mabhodha. Saka rikatingodzokera tese. Tingodzokera tese kozi ndakasiya foni yangu kwamufundisi saka ndoda inozoa. Unoitwa nana? Handisandaitori nandikamushaya. Saka Saka uri sewokunyini. Murasikira utele. Chile zvaanozva mairi. Ndikanditore mairi. Munoda ndigare pachokore uranda here ndodedza mukomana mwana wamai Maria here ndoenda nengoro yemoto naeriya here iya zvichaguma tirimo